So izvi zvakatanga zviita seairota kusvika recently atanga kutozoona ari panze. But chaimushamisa ndechekuti madoors ainge akakiwa, mawindows ainge akavharwa, aitoshaya kuti ndabuda nepapi zvinhu zvichitoitika. Otokuona kutoti nditori panze pane vanhu, kusvika vamwe vakutanga kumukonfranta kuti zvinhu zvawanga uchiona haunonge uri supposed kuzviona. Now iye paaitraya kutibata kuti atiudze zviri kuitika mukati meupenyu hwake achiwana rubatsiro, anoti iye ndakafona pafoni yenyu mukoma Slick, pane mukadzi aindidayira achinditi zvauri kuda kuti utange izvi unokwanisa kuzvipedza here. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. My name is Slick Nelcon pano pa Mazim Untold Stories. If this is your first time tuning in, usakanganosiya wa subscriber ndokuti zvinhu zvedu zvirambe zvichiendeka zvakanaka. So nyaya yedu inobva nechepa Mozambique. We have our sister vakabva kunoku kuZimbabwe vakaenda kuMozambique nebasa. But vasvika kuMozambique ikoko vanotaura kuti ivo vagarako, but pamba pavakugara ivo pakutanga kuitika zvinhu zviri strange. At first vakatanga kurota dziri hope, but now until recently hope dzidzi vakuita kunge zifa vari kurota, but zvinhu izvi zvakutoitika. Kusvika izvezvi vatozoona vari panze vakushaya kuti vabuda nepapi, madoors nemawindows anenge akakiwa pakati peusiku. So our sister is now appealing for help kuti kana pana anokwanisa kundibatsirawo, please anokwanisa kundibatsirawo, ndibatsirewo vanhu vaMwari, handizivi kundoitawo sei, zvekutoti pavakatitumira nyaya yavo andika pamba pakatanga kutoitika mastrange noises ezvinhu zvaiitika. Ivo zuva iroro vakatotadza kuti ivo pachavo pavakatumira audio iro vakatotadza kuti vakwanise kubuda mumba vaende kubasa. Zvinhu zvatoafekta kubasa kwavo. Muchatozonzwa kuti pamunenge muchiteerera audio iri andika vaitraya vari pakati pekutaura mainzwa, muchatonzwa manoko, asi manoko aya ari kuitwa manokes aya pasina kana aripo padoo. Hatida kukupedzera nguva, ngatipindei munyaya yatinyatsonzwa zvizere. Mukoma Slick muri sei? Inini ndirikufona ndiri kuMozambique kunonzi kuBeira, asi ndinoshandira kunonzi kuAngonia kuno kuBeira. Saka nezuro manheru ndakabva kubasa mushe nokuti kuno kundakauya nenyaya yebasa. Ndakuda kunenyaya yebasa nezuro manheru ndakasvika kumba like kuma7. Ndasvika kuma7 vandasvika ndatanga kubika ndichida kuti ndibikire mwana. Ndakamira mwana abve kuchikoro because mwana uyu anobuda chikoro na5. So ndakataura namedhemu vake ndikati ndikuda kuti muite sei mundichengetere mwana, akabva kuchikoro mumuchengetere pano ndichimutora. Saka mwana ndakafana ndichimutora zvakanaka ndikuenda kumba. Ndakangosika nechistrange feeling pakona ndichida kuenda kumba, ndakasika nechistrange feeling. Then ndakangozvisimbisa kuti maybe since kune mhepo imhepo yekutenderera. Ndasvika kumba ndakona ndakaona panze ayo, ndakangosvika ndavhura dhoo rangu ndapinda mumba. Then ndakabika ndikapedza ndikatogeza, ndikapedza kugeza ndagezesa mwana ndikatomuchinja pamba, mwana akarara. Then chakandishamisa chinhu 1, dhoo ndakaloka but ndakashamisika ravhurika nemawindo muchirova strange mhepo. That was ndapedza kubika takuti ndigeze ndidini ndivate. Then tema ndakageza bathing zvakaitika futi like ndakashaya sipo yandaigezesa. Antimona ndashaya sipo yandaigezesa zvatanga futi ndashaya sipo yandaigezesa iyaye ndobva ndangoti maybe ndatani maybe yawira muchemba or something else. Then ndapinda mumba ndichigara pandogara pandorara. Ndakafonera mama ndikavabvunza mama kumba kuri bho here. Then mama ndobva ndodzi kumba kuri bho. Ngati okay vana vari sei? Hanzi vana vari bho. Then time yandakada kuti ndivaudze chandasangana nazvo vakandiudza kuti
indava vari kusounda that sound indava. Ndikavaudza mirai toni ndiatende mana 2 minutes ndakufunira. Then zvadaro ndakabva ndichangorara around 11-12 ndakanzwa munhu akandaidza panze. Then ndakashamisika kuti ndani andaidza panze. Then handina kubuda, ndakangovhura paketeni. Pakamira vakadzi 2 pakakamira, but vakadzi ava vanga vakamira asi vanga vasina misoro, but vaitaura zita rangu vachindideedza. Then pandakati handina vhizita iri kuuya kunoku, uyu ndiani ari kundinokera dho. Ndadzoka ndarara mumba makaita hutsi unonzi hutsi, kuti ndakabatidza laiti ranga rakabaka rakangodzima asi hutsi hwainzwika. Then makabatidza foni, ndakangoona zvimumvuri 2 zvangoti mveni pafoni. Then kundicheme ndidaidze next door zvakaramba. Then later on ndinobva rabaka vananzwa munhu aitaura achiti iwewe haungatonga wakangwara, watipfuura pakona apo seusina kutitaudza, hauzive kuti tisi vanhu vemunzvimbo ino here. Ngati vanhu vemunzvimbo ipi? Vati nzvimbo inoi. Saka ndaitange ndikutaura navo like vanhu vandikutoona, but ndanaitange ndagara panze. Ndakatange ndabuda panze, handizvo ndakabuda sei mumba kunogara panze. Ndagara panze pepe ndakaona like chinhu chakangoti hwa kumeso kwangu ngeti light. Then ndipo ndakarealiza kuti handisi mumba, ndiri panze. Ko ndabuda sei mumba ndagara panze. Then vanhu vaivai vakatanga ngoti takuenda handei unoona vanhu vari kumberi. Then ndakaita kunge ndokufamba ndokuvateera vanhu vaivai. Ndasvika pakona paipai ndakaona pakagara vanhu wobva vagara panze paipai. Then vanhu vaiva vakagara panze paipai, pakasvuka mukadzi wanaka kwandiri akanzwa kuti wewe uri kuuya kunozoita sei. Ngada handisi kuziva kuti ndaizodii, ndanga ndagarara mumba ndashamisika ndabuda panze ndatotanga kuita sei kutaura vanhu vaivai. That same spot ndofoni yakafona munhu wekumba, zita akandikwanisa kutaura. That time ndakabata foni, ndobva andifonera, ndidaira foni iyo, ndadaira foni. Ndidaira foni iyaye ndakanzwa munhu aitaura, asi pafoni apa paitoranga kuti voice yababa vangu, but baba vangu akafa, that was 2004 ndichiri mwana. That time I remember ndandiri primary. Ndopakataura zvikati vakandiedza nezita rangu, but imi mukutaura pafoni ndisisi vangu kana kuti ndibamukuru vangu kana kuti ndiani, because ndinzvererekera kuchikadzi kuchirume. But mashoko avakataura pafoni vakanditi uri kupi? Ngandiri kuMozambique. Munoziva wani kuti ndiri kuno kuMozambique? Zvikanzi ona vanhu vaunawo ipapo unovaziva here? Kana hapana vandaziva. Zvikanzi uyu akapfeka jaketi reblue unomuziva here? Kana handimuzive. Ndasvika padhuze, kana handikwanisa kusvika padhuze, ndiri kutya. Saka the time ndaifamba like forward kuenda kumberi hande, ndopakandarohwa nechipu chimhepo chikandowera pamuti. Pane muti uri pasaidhi imwe muti, so unongori weird ukaona chero masikati unika kurema. Then ndarovera pamuti paipai. Pandakasunga pamuti paipai ndichiti ko chii chinozoitika, ndasinozoziva. Vanhu vaya vakauya vakataura hameno chirudzi chavakataura, but ndasingatinyatsonzwisisi chirudzi chachini. Then later on ndipo ndakavhunduka ndiri pai, ndiri panze. Parakadzokera mumba ndakaona ndakarara pamubhedha, ndaita kusumudzwa kudai so kuenda mudenga. Ndakasumudzwa pamubhedha parandakarara kuenda mudenga. Then I feel kuti nini andaura pamubhedha somewhere pandiri. Then the time ndakasumuka ndakaona nyoka hombe yanga ikazvimoneredza iri pasaidhi pebed. Saka nhasi wese kuti ndivhure dhoo ndibude ndienda kubasa, dhoo harisi kuvhurika. Then vakadzi 2 vandakaona nezviri manheru vauya nhasi masikati paiva 1 ndaziva anova next neighbor yangu ubva paimba yatiri 1 2 3 4 ndo andaona. Ndoudza kuti zvawakaona iwewe hazvinei. Vakati zvawakaona nezviri manheru hazvinei, newe uri mwana mudiki.
iwewe udze vekwako kuti vazokutora usati wafa, usati waenda kunyanzi kunyika dzimu. That voice rasounda ungati munhu ari familiar wandinoziva wandosenza naye, but munhu iye ane inzwi remunhu one wekumba kwanatete vangu, like hanzvadzi yababa vangu, ndo kwandinanzwa inzwi iroro richitaura richiti iwewe zvokupa baba vako zvawakutsvaga zvinezvi kuti uda hope yababa vako, you supposed kuuya kwatiri sanatete toda sei tokutaurira zvikuitika pane kuti ugare musango uchitambura. Kana handisi kutambura, handina problem, handikumbire munhu marenda kubasa. So munhukadzi we aenda like 10 minutes later adzoka futi ndobva anokadhoshka. Ndida kuona kuti unobude momo sei, haumubude momo nhasi nokuti iwewe uda kuzononge wakachinjera pai panapa patiri panonzi pabhairo yandiri inoyi ndo zita renzvimbo like ichitongwiza kuF kana kuM ndo like mabhairo ari kundo zvinoitwa kuno. So ndagara ndati mwananga akuchema because ajera kutamba panze, kana iri maweekends ajera kutamba panze. Then later on ndanzwa ameve vauya zvevanokadho vakuti zviri paimomo uchazviona zvirimo, especially nhasi usiku you have to suffer the way you suffer nezuro. Nhasi uye vanokwanisa kuenda kubasa, saka tiushamiswa twedii so kutaura kwandiri kuita varipo pai varipo panze, they are trying to know kuti vapinde mukati. Hey. Saka baba handisi kuziva kuti ndodii nokuti the way munhu akataura nezviro manheru pafoni aisaunda ungati baba vangu, but ini handichavazivi, but manzwi avo ndodini, inzwi ravo ndichiri kuriyeuka. Saka ndati saka maybe next vafona vandifonera vati ndiri kunzwa mwana akuchema semaenda kubasa, ngati ndiri munomu sandavanyepera ndisunzwa musha. Ndobva vatanga kuseka panze zvikanzi uyu ndachaudza vamwe kuti hazviitike. Okay, so ndiri munomu dai so ndabadza light because patinogara imba ndinogara yachiona iri kumusoro that much kumusoro kwake iri pamusoro like paupstairs, but ndiri paupstairs nekutanga kubva kumusoro. So manguita chidima izvo ndiri kutaura dei pane mune chidima, muri kutaura mavoices ari kutaura munomu kuti vanofanira kuti vatese vandiurayi, kana kuratidza kundiuraya unouraya mwana, ndo zviri kuitika kwandiri. Then murima mandiri munomu panze pakachena, pane light I can see nepamakona edo kuti kunze kwakachena, but ndine fear yekubuda panze. Ndine fear yekubuda panze because as far ndadongana pawindow vanhu veve vanotenga vakagara pamuti ndo pavakagara so far varipo like varipo 4 including neighbor ndo vakagara ipapo. So apa handisi kuziva mumasiligi ndotenge ndikunetsai, but zvinhu zviri kuitika now as now ndiri pafoni zviri kutoitika panze. Plus munomu muri kuita kunge mune vanhu vari kuedza kundibaya nesomething andimaona, but handisi kunzoziva kuti chii because mwana anga achingochema nezvi ndamupa chokudya adya arara. So far ati rarei 2 minutes handisi kuziva angoti mama lala bva arara. So zvinhu zviri kuitika izvo handisi kuziva kasi kwekutanga because 3 days ago ndaingorotawo pedzodzo, but nezvo zvakazoitika live. Ndaedzerwa ndakamira pamuti ipapo pavanga vari, ndikazopinda mumba kuti ndikadze ndiende kubasa, ndatadza kuenda kubasa. So far pamuti ipapo nepamba pangu pari closer ndiringonzwa masaundi avari kutaura vanhu venyu according neni. 3 days ago ndakapedza basa late, that was ma9. Ndakakwira bhazi ndakakwira ndichibva mutawuni kuya kumba. Mubhazi mandakakwira vanesongo angoriziya hapana aitaura pafoni kana kuti pai hapana aitaura. Then ndakapinda mubhazi mamwe dhoo rakati vhurikei, bhazi ma-electrical doors aya ma-emergency doors, dhoo rakavhurika ndobva ndapinda mubhazi memwe hapana akataura neni kana kudii. Vanhu ava vakatanga kuapia nezuro ndakavaona live mubhazi memwe, ndakangoti maybe ndakwira bhazi siriro kana ndarasika direction handisi kuziva. Then later ndati ndikuburukira panonzi pamukoba, panonzi pamukoba pamashopu emaindia anonzi mukoba, ndakaburukira ipapo. But the time ndakayakumba ndakasvika uniform yese magaro ese aya anga aripo
panze ungati munhu anga achindikwekeredza, ndakazara dust musoro mese, kumeso kwese ndine rasta. So parasta rangu ndaona like mune 7 akadzurwa, but handisi kuziva kuti akandidzura rasta ndiani, enge hakuna munhu akandibata vhudzi rangu, hapana. Kugotsi kune 2 kusina, nepamberi apa pakati pemusoro pane 2 pasina, nekusaidhi ukuku pane 1 risipo. Then ndikuti koni ndatsvaga vhudzi handina kuriona rasta rari. Then mukadzi anga achitaura achiti hauna kwauchaita, hauna munhu achakubatsira, chero anitira ana hapana chakubatsira vhudzi kuti naro. But ini handina kuona munhu akandigera vhudzi. Manoko ari kungoenderera mberi, handidi kuziva ndichikuitika izvo. Kana muchinzwa kuti sound, that weird sound iri kuitika, iyo iri kuitika mudenyi mangu, ndo muri kuitika that sound. Handisi kuziva kuti zvinobatsirikawo sei. Ndo zvinhu zviri kuitika muzuva ranhasi. Handisi kuziva kuti kana munokwanisa help yamunokwanisa kuti kuntsvagirawo, kana kuti kundinzvirawo mucomment section ndirimo ndichanzwa kuti achakwanisa kundibatsirawo ndiani. Zvoitika nhasi musi wa6 August 2026 ndo pazviri kuitika, enge zvinhu izvi zviri reality. Varoi variko, zvipuko zviripo, ndo zviri kuitika. Handisi kuziva kuti ndichabatsirikawo sei. Ndosiyiwo mumaoko menyu Nkomazi, mundibatsirewo, ndapererwa. Chero munhu akandifonera ndikutosvika kudai, anonhamba ndikutosvika kudayira. Pandakufonirai yaderwa nemukadzi, but mukadzi since like vanhu vanga varipo pagroup rakauya nezuro, nevanhu vandakaona vanga vasina misoro vagara pasi pemuti. Handisi kuziva Nkomazi kuti ndodii. Kana mune help munokwanisa kundipawo, kana pane anokwanisa kundibatsirawo andibatsire, because manoko haasi kupera padoo pangu. Mapulesi ese akapwanyika, akapwanyirwa pasi. Zvakawanda zvakaitika. Mota yangu iri inogara pagaraji, mukomana andifonera achiti mota yamutswa isina mavhiri. Mota haina mavhiri, iripo pagaraji painogara, haina mavhiri. Ndikaisa fiwo mota, like nhasi, like example, ndikasadza fiwo nhasi, mangwana ufa muri ndichida kuenda kubasa. Ndikaisa futi fiwo inofamba musi musina muri ndakangoisiya kugaraji. Mukomana andifonera achiti mota ina matayi. Ngati ndava sonzi indorara pagaraji pana mbuya mbavha, but matayi haina mota, yakatogara pasi. Zvekuti mota chitoda chinotosumudza kuti tikwanise kuisa majega ndise matayi. Ndo zvikuitika pandiri. Chero salary ikapinda, ndikada kuti ndotora salary, ndotora mari yangu, ndinotora mari ndakushandisa for that day. Ndichibva paATM kupinda mushopu noona mari ndisisina, but mavoices evanhu akuramba achingokilika mbrain dzangu. Handisi kuziva ndoita sei. Ndapererwa, ndamboedza kufonera mama, ponawo haisi kuringa, haisi kuita sei, ngori sei. Handisive kuti ndoita zvokuita sei kuti ndikwanise kubatsirika. Aiwa, handisi kuziva ndodii. Ndovhura here kana ndodii. Nyarara mwana, usachemi, nyarara kuti sei, nyarara, usachemi. Handisi kuziva kuti apapa ndoita sei, because zviri kuitika live, enge nhasi hapana kana aripo pamba. Ndo zviri kuitika kuMozambique kwandiri. Sorry nokunetsa bro, zvakaoma. Kuti chinhu chinoitika kudream chine reality like this, asi ndambozviona since ever. Yeah, zvakaoma ladies and gentlemen.
Meno munoionawo sei nyaya iyi? Let me know what you think in the comment section. Ngatisakanganwe kunamata, Mwari ariko anotichengetedza. Iyeuchidzo, ichenjedzo kuti ngatisakanganwei kunamata, hama dzangu. Kunamata kunokunda zvose. Mwari ariko anotirwira mudzimwe hondo dzatisingakwanisi kunge tichiona, dzimwe hondo dzekuti dzinogona kuuya tichiona but tinenge tisina simba rekuti tikwanise kurwa nadzo hondo idzodzo. Mwari anotirwira. My name is Slick Nelikwan. This is Slick Media TV. Pano pamazim Untold Stories. Until next time, ko zvaza.